Kazwa yamadza nodiwa muna mambo Yesu Kristo. Amadza nodiwa. Nasi msu wechitatu. Sondo rechipirire gorera mazuva ose. Shoko redu chidzidzo chokutanga tinochiwana chichibva icho. Muna vaHebhero 7 verse 1 kusvika 3 na verse 15 kusvika 17. Dama rakanaka tinoriwana richibva muna Mariko 3 verses 1 kusvika 6. Nyaya iri mushoko redu vatenderi vadiwa. Inyaya yokuti ngativei nokunamata kunorudo nehanya. Ngativei nokunamata kunorudo nehanya sokunamata kwamambo Yesu. Amatadiwa muna mambo edu Yesu Kristo. Muchidzidzo chedu chokutanga. Chanasi. Tinoona upriste ukuru kwa mambo edu Yesu. Huchi pembedzwa nomunyori wetsamba yavaHebheru. Achitaura nezvo upriste uhu. Achihufananidza noupriste hwaMerikisedheki. Merikisedheki wanga ari mambo uye ari mupriste wokuSalemu. Zvino tinongoona Merikisedheki angovapo apa. Kana tikaverenga muna Mavambo 14 verse 18 kusvika 21. Hatitaurigwi kuti wakabva nokupi akazodii. Merikisedheki zvinoreva ruenzaniso. Wanga ari mambo weSalemu zvinoreva rorugare. Zita rokuti Salemu rugare. Saka zvinoreva kuti panoruenzaniso panorugare. Ndozvo zvinoreva. Panoruenzaniso panorugare. Tinoona kuti Abrahamu mushure mokunge akunda muhondo arwisana namadzimambo aida kumparadza. Melkisedheki wakavuya kwari. Merikisedheki unotoredzera mambo Yesu. No, Merikisedheki hatina kuwa venzinza rake. Kureva kuti ndowe nguva dzose. Tinoona nokuru kunoradza kuti mukuru kuna Abrahama uye mukuru kuva priste vose vavarevhi. Vose vaitera mutero kwaari. Saka muenzaniso waKristo. Kristo wakauya kuzopira mupiro mumwe chete unobvisa matadzo. Merikisedheki wakapira mupiro mumwe chete wokutenda Mwari. Mupiro waKristo mupiro mumwe chete usina chinongo unonunura vanhu kuva dzose.
o priste ho americis dec, ho ai torentera o priste o curu, ho a Cristo. Și nu, o priste ho a Cristo în rohu ei. Ndo ho cu tinunura, cu facultazo. Hune e mucat maho, hune rudone anya. Rudone anya, sa mambo de so Christos no nya tsa kuone kwa. Da mara kanaka. Amadza diwa. Makambo vona vereisi. Kudati ngafunza kuti sei Mambo Yesu vairapa nomusi wesabata ivo vachiziva kuti zvichamutsa hasha dzavazivisisi vomutemo nezvimwe zvakadero. Tikatarisa mumabhuku edama rakanaka ose ari mana, tinoona chinhu chimwe. Pose pairapa Yesu musi wesabata, Yesu ndiye waitanga kurapa kwacho. Wanga asingamiriri kutumwa, iye ndiye waitoiva tamviro mviro dzokurapwa kwavanhu musi wesabata. Tofunga tikazvitarisa tinozviona izvozvo. Pana mamwe mazuva ose asiri esabata, vanhu ndo vaivuya kuna Yesu kuzorapiwa, vamwe vachiuyisa shamwari dzavo nehama dzavo. Asi musi wesabata Yesu wanga asingavigi gwimunhu, iye ndiye waitotanga kuinda kuvanhu vanorwara iye pachake. Takambozvitarisa here? Mamwe mazuva ose waivigigwa vanhu vanorwara, asi kwete musi wesabata iye ndiye waivuya kuvanhu vanorwara. Mubvunzo ndowokuti sei kwaitika zvinhu zvakadai? Minduro iripo, iri muna Mariko 2:28. Nokuti ndiye mambo wesabata. Ndiye mambo wesabata. Zvino zvaari yemambo wesabata, unotidzidzisa zvinoreva sabata. Kwete izvozvoga, unotidzidzisa zvinoreva kunamata. Unotidzidzisei kunamata? Ihanya uye rudo. Pasina hanya norudo hapana kunamata. Amanzani, ndozvinhu zvikuru zvatinodzidziswa, kunamata ihanya. Hapana zvakunoreva kunamata kusina hanya navamwe, kusina rudo navamwe, hakurevi chunhu. Ngatipabatisise apa. Zvino hama, nyanzvi dzezvebhaibheri kana dzichitarisa mabhuku edama rakanaka, mumwe nomumwe munyori uno mufananidzo waanopuwa, mifananidzo inobva pana zvakazarurwa 4:7 yezvisikwa zvina zvinobuda ipapapa.
Zinoti shumba, ngombe kana muru, tona munu, tozona gondo. No vanyori vanoti, maira no kunyora kwava nyori vedamara kanaka. Mateo no fananidzwa no munhu kana navangere. Mariko damara kera kanaka rinofananidzwa neshumba. Ruka nengombe. Joani negondo. Sino takatarisa epapa. Damara kanaka ramariko rinofananidzwa neshumba. Shumba inodzova. Ichinzwikwa. Saka Yesu pose pari. Nyangu akasa taura. Unonzwikwa kuti aripo. Nasi Yesu uri musinagoge. Musi we sabata. Muno munhu wangaka kukonyara ruoko. Tinonzwa kuti vafarisei vakamumirira chaizvo Yesu vachimuda kumuongorora kuona kuti unoitei. Tarisai, vafarisei vavasinganamati basa ravo rari rokumirira kutsvaka mhosva. Rudo here urwu kuti unopindira muchechi kunotsvaka mhosva. Atiti vosa vafarisei here dzimwe nguva kuti topindira muchechi kungonotsvaka kuti mupriste unogona kuparidza here kakuti agoni. Ningi wazodai here kana kuti haana kuzodai. Vafarisei vaingomira kutsvaka mhosva. Vavasingatsvaki kurumbidza Mwari asi kutsvaka kutsoropodza. Ama, zvinonzwisa tsitsi kuti vanhu vainzi ndo vazivisisi vomutemo asi vowana vasina hanya kana rudo. Vowati kwavari vanhu vanonyengedzi. Mambo Yesu ndokubva avona zvose izvi nokuti unovona zviri mumwoyo yavanhu. Wakadzova seshumba akati. Zviri pamutemo here kuita zvakanaka kana kuita zvakaipa musi wesabata? Kuchengetedza upenyu kana kukuparadza? Apa wairevera kuti iye unochengetedza upenyu, asi vafarisei vanga voronga kuti vamuuraye musi wesabata. Saka vaikanganisa ndava papa. Vafarisei vaingovavarira mutemo asi vasina rudo. Yesu avunza mubvunzo uyu. Vakaramba vanyerere. Ama, kunyarara kwavo kwaireva zvakawanda. Kwaiva kwobutsinye. Kwakagumbura mambo Yesu. Wakagumbuka avo na kuomarara kwemoyo yavo ndozvatinonzwa. Kwakarwadza mambo Yesu. Isu tingagona kusora vafarisei, asi tarisai tiri vanhu vanonamata. Asi tinoona vanhu vakakokonyara nenhamo. Toramba takanyarara tisina zvatoita.
vanhu vangani vakakokonyara isusu nenhamo munharaunda maugere muchechi vaunonamata navo vangani vari kukokonyara nezhara. Tinoona vamwe vakakokonyara nokugara murutadzo, tongovanda nokunyarara, hatina zvatoita. Tinoona mhuri dzichikokonyara nokugara dzichirwisana nokupandana, tinongonyarara, hatina zvatoita kuti tigone kudzibatanidza. Tinoona vanhu vachikokonyara nouori, tongonyarara, kana kutopedzisira tabatana navo muhuori. Isu pachedu tinoona tichikokonyara norutadzo, novundingoveni, namanyepo, noutsinye. Tichizviona zvichiitika matiri tinongonyarara. Mufunzo ndowokuti kunamata here uku? Zvakadai izvi zvinotsamwisa Kristo, zvinochemedza Kristo, zvinorwadza Kristo. Hama, kunamata kusina rudo nehanya hakusi kunamata. Namata uchiratidza rudo nehanya. Mambo Yesu Kristo akaratidza kuti ndi mambo wesabata, vaita rudo nehanya. Kunamata kusina rudo nehanya hakusi kunamata, hamadzadiwa. Dai taziva izvozvo, dai tava norudo nehanya. Vakudzi veBaba noMwanakomana naMweya Musande, sezvakanga zviri pakutangana zvinonaka rekose nemusisingaperi. Amen.